Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo dzanyasi zuwa ruchina mumwedzi uno wakakunguruma wamunangarwa watovhundutsa vamwe wakafadza vamwe nyasi pawareketa kuti pasi nozvigananda paribari kuziva kuti zvizvi natsakiitika ipapa kana tiri kunyepai kutoti vakomana ava vanhu ava ndodzomudanga siyai wakadando tinenge tichizviziva hezvo zvaakiitika zvizvi tikaiti goramba takaringa kuti inopera sei inoenda nokupi peno kwakuti kuda kudena heno ticharamba takaringa zvedu kuti vanenge vachiipedza sei nyaya yacho. Ukuwo zeki yabudisa mazita wavanhu vatatu wairi kuti ndo vari kupinda musarudzo dziri kuuya dzowadhi yochitanhatu yekuEpworth. Kwaiva vari kuti Civilized Bushe woZANU-PF, Nhanya Alice Nyahunzvi ariwo MDCT na Peter Nyapetwa akazvimira ega nerekai tione kuti vanenge vachiita sei, asi kuziva kwedu so zviri kundoitika muno mamwe ZANU-PF inototora paye koka zvese ndezvawo mhanduwe rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Ipapawo pokare kuno varume vairi waye wanga vari kunzi vanomhosva yokubhinya Mai Jeremiah wanzi nodare aiwaba waribe mhosva ava waribe kana mhosva rekai tione kuti zvinopera sei. Munondoziva kuti nyaya yacho yakadzoka yanetsa, asi rekai tirambe takazviringa kwazvinoenda kuti ndokupi. Tiri kumatareko mapurisa agotanda areketa kuti takuona kuboya vanhu vairi watabata panyaya yomari mamirioni mana akabiwa kuEcobank yokubulawayo tabata varume vairi ipapo wakaba mari iyoyo kuno waenda nawo kudare mhanduwe weNPA wakati okame ava tiri kuvaziva bava ndivo bava tiri kuda kuendesa kudare kohokona vari kumana paribari kureketa kuti chii unobva wanatsa kuona kutoti pano nyaya apa rekai tigoramba takazviringa kuti zvinopera kupi. Kuno wazopedzisira wazoti mubodzi ngaachienda hachiaribe nyaya. Mubodzi wacho kwakunzi iwewe unenge uri kuita basa rekuwacha mari waribeka nawo ruzivo kuti ari kuitei. Wakuti iwewe wakaenda kotenga dzimba mbiri kuCowdery Park ukabva watenga rori ibodzi ukatenga nokaHonda Fit ukaenda koisa kumusha fence mari yacho uri kuiboyepi? Vadiwe zvinoita kufungidziwa, ndo zvinhu zvinorwadza nenyika yedu kuti unototanda wasungiwa mhanduwe kuti waferefete kuti waferefete wozouya wachikusunga zvakaita kuoma chaiko. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi ipapo. Tiri kufara kuti Faith Zaba apiwa bhero nyasi romadhora 200 chaiwo omari yokuAmerica. Tiri kundoti makorokoto kubuditsiwako kusvinu dai zvatoramba zvienderera mberi chaiko. Ipapawo pokare kambani yoSecurico mhanduwe yaita kugwemiwa chaipo panorwadza yanzi nodare ngaiite zvokubhadhara mari inoita zviuru 645 $675,000 pachirungu kukambani yomugodhi yoHow Mine. Mhanduwe pakanyangara kwai How Mine yenge ino goridhe rakabiwa rakachengetiwa naiyo Securico. Rerere pano nyaya apo rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera kupi zvinoenda nokupi. Tinenge tichizondokunyepai mhanduwe kana pane zvimwe zvareketeka. Ipapawo pokare nyasi nyika yanyepiwa kuti kwai agere hunde pakambani yoZesa Sydney Gata kwai akwira gata akaneta mhanduwe mweya wacho uzorore murugare uyu. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Wamunangarwa watoburira wari kuchema kutoti ndataikiwa nomubiya angu anga ari kunditekaidzira magetsi zvizvino zvakaoma. Rekai tigoramba takaringa kuona kwazvinoenda. Ipapo pokare kwaino African Development Bank nyika yedu yeZimbabwe kuti ichinje mamiriro akaita upfumi pagore ra2030 risati rasvika itofanira kuti iboye mabhirioni 5 pagore mhanduwe omari inounziwa nevanhu kuti zviite zviri nani. Vari kureketa tusvino kunorekai tione kuti waripo chere wari kuda kuunza mari yakaita kudando munyika medumo.
tinenge tichiringa ipapo kuti zvirikuitikaira hanhu kupi. Izvezvi kureketa kuno kambani yoPublic Service Pension Fund yati iyo ichabudisa mamiliyoni 17 okutenga munomutapa hotero. Aiwa ati kuti makorokoto dai zvikazoita kuti wanhu wano mari dzo mandiwe wabasa wahurumende wakone kuboya chowiri chinenge chiri nani kana zvakiitika. Ipapa tikaringa kumutambo, Joel Rupahla wosimba bhora ndiye aitiwa murairidzi womwedzi watabvaiwa chikumi. Pokare Tando Lwenkosi Ngwenya ariwo FC Platinum ndiye anza aiwa ari kujaza mutambo uyu zvino kwaari kuita kumwisa mvura chaiko kana ari kutamba. Toramba tichizvitenda izvi. Regai tiringeka kuona ipapa mangwana kuti wari kutamba sei. Green Foil inenge yakaringana usuno Nhongezi Platinum. MOC inenge iripo ipapo nobhikita Chicken Inn ichida kujanana noYada. Regai tione kuti mbani anenge achizojiwa ipapo. Uyu mutambo weFC Platinum noManyika Diamonds wakamisiwa muri kuzviziva paye nekutoti FC Platinum iri kunyahwa kureketa kuno. Apa Simba bhora iyoyo noZPC panenge pachipisa apa. Regai tione kuti magetsi achagwina wanochereka kana kuti wanenge wachijiwa Simba ipapo. Tinenge tichikunyepai. Dynamos Dimbare ipapo Herentals yabenza uZANU-PF. Zvinenge zviringana zvino zvitorerana bhora mhando yekuhwapurirana chaiko kusvino. Regai tigoona kuti mbani achajiwa ipapo. Apawo Zimbabwe iri kutamba mutambo nyika 3 T20 kubva zuva rochi14 mumwedzi uno. Mandiwe inenge iri kutamba noNew Zealand noSouth Africa. Tikuti makorokoto pindai wakomana pindai wanenge wari kutambira kuguta haro Harare. Regai tigoringa zvedu kuona kuti zvinoperera kupi chaiko, zvinoenda nopapi, zvinenge zvichitikaira sei. Tinenge tichikunyepai. Ipapa tikaringa dziri kuitika pasese zviri kuhwadza mandiwe. Waramaposa watoti wakomana ndibatsirei kuchema mbi yangu David Mabuza. Kwaya nyika yedu yataikiwa nomunhu aiziva kutsvaka abudiriro yewanhu. Nekuti ndizvo chirema ndiwe izvozvo zvayaiita. Regai tirambe takaringa. Wamwe wagoburika wachiti idireka yaende kwai ipapa Pitigori vaenda anga asinyanya kuvhaira chaiko. Regai tirambe takazviringa kuti chaizvo ndozvipi. Nekutoti zvaunenge uchiita uri mupenyu zvinondokuteera kunyangwe nokupfa. Kwai kunzvimbo iri kunzi Slovo Park kuSprings kuSouth Africa kwai kwaputika mandiwe. Wanhu vazhinji wakasara vari pokurara kureketa kuno. Wakomana wanonyanya kugara mutotangwena mandiwe. Zvakaota kunyangariwa chaiko. Regai tirambe takaringa kuti kutangwena kwavanogara kuchaita sei. Pokare wachaboya kumwe chere heno. Tinenge tichindokunyepai kana zvaakiitika. Uku mutungamiri womari kureketa kuno General Asimi Goita. Gonzi Goita iwe urambe uripo ari kutungamira. Paigoramba uripo hako Goita. Ugoita zvaunoita uripo ipapo Goita. Regai tione kuti zvinopera nokupi. Nekutoti wamwe wenyika dzinoda rundando dzinoda kureketetsa idzidzi wanenge wakutorwadziwa kwai ipapa aribe kana simba rekuenda kusarudzo. Anenge andoripo achitora masimba achiita zvaanoita ipapo nemasimba iwayo. Paribe zvekuenda kusarudzo izvo. Anozosiya kana aneta. Pakaoma kani. Apa kukinya wari kurohwa manja kuti wakomana vari kuita zvino. Kwai kuna vanamai vanomukaka wakawanditsawo apwere uyu. Wari kutokama wachienda kobatsira wabiyawo. Ipapa Kinya yatotanda kuita izvozvo ichibatsira wanhu kuti waboye mukaka wapwere wawo kana zviri kunetsa kuna ana amai. Toti makorokotoka ipapo. Kuno waririwa rendo wanga wari kuringa mhuka kunyika yeZambia. Kwai watsikiwa mandiwe nonzou. Waribe kuziva kuti chii chaitika kana kuti zvabvepi.
yawatsika kwakutopfa paye mhandiwe zvakaita kunyangariwa. Tikuramba tindoti mweya wawo uzorore murugare chaimo ipapa pakanyangariwa kani. Tikaringapo kare kwai uyu akatamba mutambo webhora kuNigeria ari ndiye anobata pagedhe Peter Rufai azopfa manje kureketa kuno nomakore 60 61 pachirungu. Mweya waChenga uzorore murugare ndiye akaita kuti wahwinheka AFCON ya1994. Tikuti mweya wacho uzorore idi. Mukatikidzwa kanyasi Donald Trump adedza wakomana washanu wopa West Africa papa kuti kwaikauye ino rekai tione kuti zvinopera sei. Ari kutoada ipapa mwedzi uno chaiwo uribe kupera. Imi pakanyangariwa kani. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti wanenge wachimboedza kudii ikweyo. Tinenge tichikunyepai kuti zvikutekaira ano papi. Tiri ipapo mabuja aiwa kwanyasi tapeta ruzvirauro ndini wenyu mhandiwewo nhau.